Mumwe musikana asina kukwanisa kunge azikanwa zita rake oda kuzviurayira Trevor Dongo. Ladies and gentlemen, kusangana kwatwiita zvakare pano pachannel yenyu, channel yechinherera Zim Witness TV, pandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinokupai pano nguva nenguva. So our source riri kuti paflat paTrevor Dongo pabvira mushure mekunge girlfriend yake yatanga kupisa mbedha ichida kuzvipisira imomo because anga adhumaniswa. Muri yeZimbabwe, imagine kufira murume woda kuzviuraya wozvipisa. So musikana uyu abatidza iye mubhedha ndokubva watanga kubvira ndokurarapo kuti ange achitsva. But zvisinei hazvina kuzofamba sekudaro, munhu haana kuzotsva zvake akwanisa kuzoburitswa, asi imba ndoyatsva. Then fire brigade yo tinongotenda nebasa rayaita yakurumidza kubva yasvika ipapo, imba ikakwanisa kunge ichidzimurwa. Flat harina kuzotsva rese. So ladies and gentlemen, ndakukusiya muchiona video reflat raTrevor Dongo iro ranga richitsva, iro rabvira mushure mekunge girlfriend yake yanga ichida kuzviurayiramo. Zitori nani? Akamhanya kune dishi kuka. Nani? Bose I think one bow on. Imba wani. Moto ma yorukuro woshida iso. But zinani utichi. Anojambira backup kuka. Omhanya chi. Omhanya. And at the other side. I saw a chest but arikucha. Boyfriend. Lucky kama stop na mteni. Serious? Anga pisa mbedha angada kuzuraira Trevor Dongo. Serious? Imoja ni mpaka moja Trevor Dongo. Trevor Dongo ndio urairo iflat inogara Trevor Dongo. So anga chicha on purpose. Azonga tu askana mumbo. Ati skana ndo bango feel like it. Oh,